chirongwa chatanzwa kuti muri kuita muno Magutu. Ndakasoma. Chakamira sei chirongwa ichocho? Chirongwa chedu ndeche ma-sex workers. Inini ndine sister ndiri educator neMagutu. Ndinoshanda nema-sex workers. Tinoita door to door, tichipinda mudzimba tichitaura nevasikana, tichivakurudzira kuvapa makondomu, kuvakurudzira kushandisirwa nokushandisa makondomu, kukurudzira vari pachirongwa kuti vamwe mishonga yavo nenguva maringe nenguva yavakasarudza nenguva yavakaudzwa futi nachiremba nemataurirwo vanenge vadi vaita. Inini isusu tinoshanda tiri vaviri mumugwagwa, but tinoshanda neMinistry of Health naDhaki, ndiye tinoshanda naye tichidzidzisa kuti zvimwe zvirongwa zvokuti kana pakange paine zvimwe zvinhu zvinwiwa zvinenge zvamuka tinopinda futi muvasikana, nokuti vasikana hatikwanisi kuti ndivaunganidze. Vasikana vane dambudziko rokuti ukapinda mudzimba mavo vanaitaura kuti ndine mheni, vanaitaura kuti ndine hope, vanenge vaitaura kuti zvine mari here. Saka ndakasarudza kuti nokuzvipira kuti ndinopinda muvasikana ndichitaura navo, kana pane zvavanenge vachida zvandinenge ndinazvo ndinovapa. Chandinogona kunyanya kunge ndinacho kazhinji makondomu, nekuvakurudzira kupfekwa kwemakondomu nemashandisirwo awo echikadzi neechirume. Plus pane chimwe chinhu chandafarira pandasvika pano pachipatara. Ndasvika ndichiwana panapa paine inonzi dispensary, condom dispensary. Condom dispensary inenge ine makondomu mukati, inopinda makondomu 600. Saka ndezviya zvokuti inotsvetwawo panzvimbo yakati wandei, nokuti vanhu vandinoshandidzana navo havadi kuenda pachena, havadi kuonekwa zvinhu zvavanenge vachiita pachena, kusanganisira nzvimbo dzavanorapirwa, havadi kuti varapirwe pachena. Takasangana nevamwe varapwa, tinenge tichida kuti tindewo pedu tega, senge zvino tine chichemo chokuti manesi edu anotirapa, tichipiwa manesi takapiwa vanambuya vaviri vanotirapa, but dzimwe nguva tikasvika panapa tinowana vakabatikana vane zvokuita zvakawanda. Saka tine chikumbiro kuti tiwedzerwe chero vamwe 4 kana 5 pamusoro peivavo, tichiitira kuti kana vasikana musi wavanenge vauya kuchipatara kuzorapiwa vasadzokera vachiita vana kubatsirwa. Plus nzvimbo yekurapirwa hatidi kuti tisangane nevanhu vova nevabva kwavanenge vabva. Tichidawo nzvimbo yedu iri privacy. Kana vachinge vauya kuzorapiwa vasikana, chinhu chikuru chavasingadi ndechekuti vauye vasangane nevamwe vanhu kana kuti vamire. Vane vachingoda kusvika vachipinda pavanenge vachirapirwa vachipiwa sevhisi yavo. Saka ini ndiri educator ndinokurudzira vasikana kuti vauye kuno. Tine mazuva edu atakasarudza maviri, Chipiri neFriday nechishanu. Saka tinouya panapa tichipiwa masevhisi edu, vanopiwa family planning, vanopiwa vanorapwa maSTI, vanotorawo mishonga yavo vachitora. Saka ndo basa rangu ine randinoita sabeeducator. Matimimi hamudi kurapwa panorapwa veruzhinji. Ndo zvinotaura vasikana. Sei vasikana vasingadi kurapwa panorapwa vamwe veruzhinji? Vasikana hatidi kurapwa panorapwa vamwe nokuti tunoitika ndechekuti pamwe ndichasangana nemhene yangu ipapo, yozoda kubva yatonzwisisa, kana kuti ikabva ipapo tikanosangana mberi pamwe anenge atondichidyira vhesi akuti akutondiudza zvimwe kuti pamwe pane zvimwe zvinhu zvaukandivanzira kana kuti iwe wanga uchirapwa ipa anenge akuda kuziva zvakawanda. Saka vasikana vanenge vaine chichemo chokuti tinenge chingoda zvinhu zvedu zvinongoitwa pakadi
akavanda. Asi kunyange zvenyu basa renyu muchida kuitira pane maclients iwayo handiti zvirwere zviri kunyanyoita kuti vasikana vayo kuzotsvaga rubatsiro rwekurapwa kuno kuhospital ndezvipi? Ma-STD nema-STI. Takatarisa nyaya yema-STD nema-STI, zvinoratidza kuti vasikana vamuri kushanda navo imimi havasi kudzivirira bonde. Vanodzivirira, asi kuti basa iri kai resex work rine pakawanda uye rine risk. Sometimes unosangana nemhene yako ukaitorawo kwaunenge watorana nayo, anogona kukudza kuti handidi kondomu, ndakupa mari yangu, kana kuti pamwewo vanotenderana. Dzimwe nguva kondomu rinodimbuka, dzimwe nguva munhu anogona kuti mabva uko muchiwirirana pakuzonoitwa kwebonde, kondomu rinodambuka zvokuti munogona kutadza kuzvidi kuzvinzwa mese mozoriona kondomu matodi radimbuka matopedza kuita bonde, asi manga makadzivirira. Okay. Idzo mhene idzi dzinonyanyobhadhara mari yakaita sei yekuti kana manzi ndokupai semenzaniso imimi mungazvipire kuisa upenyu hwenyu panjodzi yakaita saiyo? Imari inowanzo kubhadharwa nemhene dzemuno Magutu? Mhene dzemuno hadzibudisi mari, vanobudisa ma$20 nema-$30, but haizi mari yekukecha. Mari yekukecha chaiyo zvino hakuna mari. Vanobudisa ma$10 ma$8, mashoti chaimo vanobudisa mapondo ma$5 ndomunhu anenge atobhadhara. Ndine mubvunzo, nyaya yekudambuka kwemakondomu rima ichitaura kakawanda. Makondomu anomuzodambuka asi hazoshanda zvakanaka. Chii chikuita kuti makondomu adambuke? Because it's surprising. Kwanzi rikashanda zvakanaka kondomu arifana kudambuka. Zvinoitika injodzi inongowanika. Dzimwe nguvawo rinenge ratopfekwa zvisizvo, kana kuti rapfekwa nemunhu asingatoridi, but atadza kundibudira pachena kuti kondomu handiridi, but iye anenge aine achitongoziva kuti ndikangoripfeka ndakadai rinodambuka chete. Koma ma-sex worker ekunoku akarongeka here sezve kune dzimwe nzvimbo dzekuti watori muregister munotoziva kuti tina nhingi muno? Akarongeka, tinotoziva hedu kuti tinawo, but nhamba yavo manje hainyatsikuzoti inyatsobatika zvokuti ndingadoma kuti ingaita 100 kana kuti vangaita 50, nokuti muregister mangu ndinavo vasikana vandinogara navo muno, asi nguva zhinji vasikana ava vanombobuda vachienda kuna nachifu. Nzvimbo yedu inei idiki yeGutu, iGrowth Point, saka muna makambani munongori ne42 infantry battalion yemasoja, saka vasikana kazhinji vanenge vakangotarisa kukura kwemasoja. Kana mari yemasoja ikangodyiwa 1 day yatopera, saka vasikana vanogara vari kuna nachiredzi, kuna nabed bridge, but vanopota zvavo vachidzoka. But dzimwe nguvawo dzemaholidays vanenge varipo vachimbomirirawo vanobva kuna naSA, vanobvawo kuna naBotswana chichi, vanobvawo kumatauni vachiuyawo kuno kumusha. Tanzwa kuti pane vasikana vechidiki zvakare vakupinda mubasa iri rekutengesa bonde. Muri kushanda navo here? Tiri kushanda navo. Ivo sevasikana vechidiki, zvikonzero zvokuita kuti vade kutengesa bonde vachiri vana vechidiki ndezvipi? Zvikonzero zviri kuitika kuvana vechidiki, maonero angu, inyaya yekuti hatina hedu kumbogara pasi. Zvikonzero zvinonyatsoitika zvandiri kuona ndezvekungoti vana vari kungotiza chikoro, tiunyatsonzwisisa kuti nyaya inenge iri wega unongobatanidzwa ungoona kuti masituations mumwewo zvine zvangozobataniwo zvazvo nemusikanzwa neruchivo, but situations vamwe vane vachiti vane vari nherera. Ndine mumwe mwana wandambe ndinaye, but akashayika last month, but anga aine 14 years achitouya mubva, but mwana uyu nhoroondo dzake ndedzekuti aitombozigara futi kusocial welfare, akatotiza kusocial welfare. Saka vana vakadaro vazhinji vacho mumwe inenge ichingori musikanzwa, saka mubereki dzimwe nguva anopedzera akutongomukoniwo wakungomusiya. But mumabasa akaita sesex work vana vemazera iwayo vane vangoshingirira zvokuuya, but vanenge vari panguva yakaoma, zvokuti varume vanoshanda nevanhu vakuru ndo vavanoshanda navo. Saka varume
mhene dzatinenge tichiti tinokechana nadzo isusu vanhu vakuru ndodzinonokechana nevana vaya ende varume vazhinji ezvino vava kuda kuenda kuvana vadiki vaya nekuti vanoziva kuti ivo vanogonoita zvavanoda navo ende iye haana voice rinogona kutyisa munhurume uya akangomuti mari yako ndakupa indofanira kungoita zvandoda nevanhu kuti vanoda navo akanyara. Ngaite varume vaita mbiri here muno kusangana nemumwe uku achiti ashayiwa size yekondomu mambosangana nevanhu maextra size akanoti hatingashandise nekuti tashayiwa size tanga achikuta handisati ndambosangana pachangu handivakurudzira nekuti basa iri pacharo rinorwadza uye harina kutombonaka zvachose. Unorwadzei kana maakushanda munorara maakushanda vanomuka ndo zvandanditsanangura kumashure ndichiti varume vatinosangana navo havana kufanana. Vamwe vanenge angokukechera ngoda ngokuitira utsinga, saka handingati ndigokurudzira mwana ariko kukuta uye abatwe rafu. Nekuti chinoitika ndechekuti murume wandarara naye nhasi anogona kumuka mangwanani uyu mwana iyeye watiri kutaura nezvake kana kuti ane mumwe munhu mukuru asingamuzivi munhu wake kana kuti anorwara pamwe ndakutomuziva ine ndotoziva metsi dzematauriro andinoita naye kuti azvinzwisisa. Uyo munyowani wemuchirongwa ichika ichi womusex worker anenge asingatombozvinzwisisa, saka munhu anokurumidza kupinda panjodzi asina kumbogara mazviri, saka handizvikurudziri.